Azitanga rakabva pana Dr. Martin Luther King. Takagara same day na Dr. Martin Luther King. Saka navanzi Martin Luther not no King rumashiro noita King nonazva muna 98 nonazviti King 98. Wazvitsanangura nuni ndichishaya kuti zvakabva papi. Saka ndichida kuti umbondiimbira Carguyo kaye kaChampions League. Yeah. Nechiti ndinogara ndichidipisa mukanzwisisa vavengi vangu ini ndovapikisa Champions League ndomandirika Champions League. Life inochinja, my win, my losses, Captain Fantastic, believe I got him. Always wanna talk about me, I stop him. I be on my J.O.B, I'm on it. Rugare, uya kwatiri, doimba munashe, tarira kwandiri, saruva rashe, dinirudu mandiri. I'm a real bad boy, chigotarisa skiri. Ndichaigona, ndichazoimba, ndichitedzera. Vadikani mufaro wangu kusangana nemi pano mwe mukanazve tiri pano pachikuva chemhemberero. Munogara muchingonzwa ndichitaura kuti kugona hakuna zera, ndosaka muchiona mazera ese akasiyana siyana achiuya kuzopembererwa pano. Tinodada navo nokuti vari kusumudza mureza wedu weZimbabwe, vari kusumudza rupau rwedu. Asati tapinda muchikamu chanhasi regai ndipe kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai iwaya kuti tigone kutaurirana nenyika yese. My Samba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka. Asi ndisati ndakusumai kune nyanzvi yandinayo nhasi, regai nditange ndamboverenga tsamba dzenyu nhaye tikabwereka izwi rechirungu atinoti macomments amakanyora. Aya macomments aya ndaasarudza patakataura naimwana wedu musikana Madam Boss. Ari pano uyu yabva kuna Pardon Mandeya. Wakadii yako Pardon? Tinokutenda nekunyora. Hands my favorite person Madam Boss. I love you my darling. Unondigonera ufunge zvako. Aiwa, tinokutenda kana uchiona kugona kuri muvadikani vedu. Imwe yabva kuna Linda Muchikambizi. Wakadii yako Linda? Ndinovimba kuti uri kufara. Hands makorokoto maimiki. Thank you Doc nechirongwa chakadai. Aiwa mufaro wangu kupemberera vanenge vachigona zvavo nhasi. Handeti nhasi ndine chikomana chechidiki chiri pano. Wakadii yako mwanangu? Ndinozviziva zvangu. Chikomana ichochi muchachiregerera hachina kunyanyokurira kuno kumusha, asi mufunge mwana ane chido nemutauro wake. Anounzwa, anoedza kutaura paanogona, asi paanenge atsvedza ndichamubvumidza kutaura nechamai Charles. Naye amai Charles munoziva Queen ka, handiti? Anozotaura zvake chamai Charles, handiti? Wakadii yako? Ndinofara zvangu. Ndinoziva kuti kune mazita akawanda anotaurika. Mamwe mazita ekuchikuva kana kuti atingati mazita ekustage kana kuti emadunhurirwa anongotaurwa nevanhu. Asi iwewe kana ndakubvunza kuti zita rako unonzani, zvisume kunyika ndiwani? Zita rangu inonzi King 98. Kuri kuzvarwa unozvarwa uchinzani? Your official name? Ngoni Dzashe Dondo. Ngoni Dzashe Dondo. Hanzi King 98. Zvinoisi kutsika nemagariro kana vatoti King ndimamboka. Makadiko changamiri. Tinokudza madzimambo. Ndinoziva kuti unoimba misambo yakasiyana siyana uchazonyatsotsanangura. Asi pandaiteedzera nhoroondo yako ndakaona kuti wakatangisa kuimba uri kuhigh school. Zvakafamba sei? Inini ndakatanga kuimba kuhigh school 2011 Watershed. Saka inini manzi yandaita ndeye hip hop. Komana veembe vedrip, vandokomana vedrip. Saka ndo panakatangira. Saka inini ndakafarira madresera vaita nemuimbira vaita nemessage yangu. Ndo vakomana vanopfeka zvinhu zvinenge oversize. Tupac,
Biggie, Chichi, so ndo wakumana wakati nini yasi ndipinde music. But baba wangu inini wakazungushaya kwa Mr. Dondo, ndo wakazungisimudzira after some time. Tatombonisi nenyezi chikoro idzodzo. Iyo family laenda kuti chikoro but ini ndaida nditapinda nemusic. Ndine urombo nokushayika kwa baba. Ndakamboshanda nawo baba vanga vari mushandi anoshanda zvikuru. Ndikatombouya kubasa kwenyu tichiita zveredio mweya wavo ngauzorore murunyararo. Asi hanzi there's a very thin line between the dead and the quick. Saka vanoona vari pano vari kuona zvauri kuita izvozve. Waita rwiyo rwako rwekutanga pane vakakutsigira here? Nekuti kazhinji unoziva munhu akatanga kuita chinhu ukashaya vanhu vanoti aiwa zvakanaka, aiwa ita so, pane vakakutsigira. Ndiani wakanyatsoona akasimba newe kuti iwe unogona line iri? Ndiani? Ndakati ndi baba namai nemutinonguruva ari kukumba ndo mutwini wako musikana here kana kuti mukomana? Musikana. Saka ndo vakanyasa ndi nyasopusha music yangu. Nyasoenda kure chezvo ndo vakanyasa ndibatsira. Rega tivatende. Toda kukutendai amai nemhuri. Tinokutendai zvikuru. Tinoziva kuti dzimwe nguva vana vane zvipo vanoshaya vanovatsigira, vanoshaya vanovasumudzira. Asi mimi makaita zvakanaka, makasumudzira hecho chikomana nhasi chiri pachikuva chemhemberero. Ndakaona wakaimba kamwe karwiyo kandakaedza kuteerera kudai. Hanzi kachiri. Ndakambotanga ndafunga kuti kashiri here aka kekunoko. Ndikaona muchita unge munotaura chimwe, maitaura chirudziko. Swahili. Taitaura Swahili. Saka ndakaenda kuTanzania. Ndakaimba nemukuru wacho music Diamond Platnumz. Ndinomunzwa kuti ane uremu. Akarema akauya akaenda pachikero chinodhinguka. Iwe unozvifambisa sei? Wakazvibatanidza sei zvokuimba nevahombe vakadaro? Ndakazoita shamwari dzangu dzemuindustry ana David wekuNigeria. David akatouya kuno ku2019 ndopataita collaboration yedu. But David kwandiri mukoma wangu mukuru anonyatsobatsira in terms of the music business izvozvo. Saka anytime I need a collaboration ndongomufunda David umwe musong na Diamond anozondirefer kwana na Diamond. Ndizvozvo ndinoda kachitaira kako kaitiro kako nekuti kazhinji vanhu kana vachiita zvekudyidzana izvi kazhinji pamwe anongotsvaga mukoma wemuno, mukoma wekwamurewa, mukoma wekuku, asi iwo ndiri kuona kuti uri kunopinda kune dzimwe nyika. Zvinodzidzisei, zvinorevei muindustry yako? Zvinotibatsira panyaya yematisamba tinoti neEnglish exposure. Inozotibatsira pakuti isu semati semuno muZimbabwe zvakawanda tinyasozive plus music industry idiki, but ukaenda kudzimwe nyika uko maindustry mahombe singaiti which zvine mari yakawanda. Ndizvozvo chaizvo. Mukomana ari kutopa mazano kahero zano ramuri kupiwa nechikomana chechidiki kuti hongu zvakanaka kuti tibatane zvedu tichita, asi tikabatana nedzimwe nyika tinodzidza zvakawanda, tinokura nekukurumidza. Hamusati mamboona kunyange mutsika nemagariro vanhu kana vaine mwana akuda kudzidzira kufamba vanotsvaga chimwe chimwana chinofamba kuti ngauye atambe naye uyu anobva akurumidza kufamba. Ndakaona muchiimba mazwi echiSwahili iwayo. Unogona kuti tsanangurirawo here zvatinganzwe kuti maitaura nyaya yei? Nekuti ndinoziva kuti pamunoimba panenge paine chimwe chinhu chamuri kudzidzisa kana kuti chimwe chinhu chamuri kutaura. Maitaura nyaya yei? Kachiri song yekungofara kungotamba ndo kachiri tazima na muntu ka vati mutoto chocho kwachocha mikidhansi ndishoko. So basic song yekungofara zvai ndakakaona ikaka dhansi titata zaga ndakatosvetuka ndakafarira nekuti ndinotarira nziyo vanoimba zvavo vane zvipo zvavo seni tinozvifarira nziyo dzekufara. Munoziva kuimba kutaura vadiwa vatariri nevaterere, nekuti dzimwe nguva kana wakadumbirwa, dzimwe nguva uchirwara ukawana kanziyo kanokutekenyedza zvinokubatsira.
apa wakaimba nemuhombe zvakare asi ndakakuona zvakare uchiimba neimwe nyanzvi yedu muno namukoma Jah Prayzah makazvifambisa sei namukoma maiimba Mama Mia namukoma wangu Jah Prayzah wanga wari close kuna baba saka baba pawazongoendawo mukoma vasari varipo semukoma wangu mukuru vasari chitongondichengetawo vachingondibatsira so ndosaka takaita kuzoita collaboration iyoyo asi mukoma Jah zvandinoona industry mukoma wekuti vanonyatsokupa experience yavo ende vanonyatsoshanda chaizvo nesimba ravo rese ndingati role model yangu yemuno muZimbabwe munhu anokuti katokunzwa kufona kana kustudio kwavo vanenge varipo vanonyatsobatsira zviri right. Tinozvitenda zvikuru pachikuva chemhemberero tinokupemberera zvakare Jah Prayzah nekuti mabasa ako kuva vamwe vadiki nevamwe vemazera ako uri kufamba nebasa uropafadzwe Jah Prayzah nekuti vadiki vava vanongokuti mukoma une nguva navo ndakamuona achiimba nemwoyo wake wese sei iwewe ndozviziva kuti hauna kukurira kuno asi ndiri kuona kuti nana mukoma uri kuedza kuimba mutauro wako chii chakakosha pamutauro wako nekuti wakakurira kumhiri kwemakungwa ungadai usina kuzombodzidza mutauro asi ona uri kutaura neni nemutauro kunyange pamwe pakambodzimira sei mutauro wako munhu wakakosha ndofunga kuti inini nemuzika ndinoita pandinozobuda munyika vanonditi iwe unobva kupi ndoti no inini ndobva kuZimbabwe saka inini chindomirira Zimbabwe ndisinganyatsoziva kuti ndonyatsotaura sei neshona zvinozonetsa saka inini pandakazongodzoka paUK mama ndovakanyanya kuti no ngaite maexcellence eshona and zvinyatsondifadza pakuti panotendera dzimwe nyika mandobvunza kuti saka pawaimba what language is this ndati no ishona saka inini ndoona kunge inini kuimba nekutaura neshona zvinhu zvakakosha inge ndo-encourage mayouth akawana akafanana nenini nekuti anenge agara kana kuCanada uko Australia paunozongodzoka udzidzira shona zvinhu zvakanyatsonakisa ndamupururudzira nditi mazvionaka anyatsotsanangura kudzama kudada nemutauro wako nekuti kana uchinge uri uko vanhu vanobvunzaka kuti uri kutaura Chindevere uri kutaura Chikalanga uri kutaura Chimanyika Chindau Chishona iwe unobva wangotaura kuti ndabva kuZimbabwe saka vadiwa vatariri nevaterere pachikuva chino chemhemberero tiri kurakidza pasi rose kuti tinavo vana vedu vekuZimbabwe vanozvigona nekuti zvinodadisa Chiswahili unotaura Chirungu unotaura Chishona unotaura ndakaona zvakare rumwe rwiyo rwako rwakaimba rwekuti no bad vibes waida kuti kudiko ndoziva kuti mukufadzana nevanhu mukuimba wakanga uri kufunge nokuti iwe unotofunga ka ufunga kuti ndinoda kutaura zvakati no bad vibes zvese zvakashata zviri kure neni zvese zvakashata zvese nepani panomuka ini ndinonamata ndoda kuti zvinhu zvangu zvese zvibudirire zvaizvozoti zvakaipa zvemakuwa ndini mabad vibes saka ndoda kuti no bad vibes makorokoto vadikani zvinodadisa kaizvo ndinobva ndanzwa manyukunyu ndiyo nyika yamangwana zvino kana nyika yamangwana ichitaura kuti ina handidi zvakaipa handidi zvemakuwa handidi zvinosuwisa ndinoda zvinhu zvakanaka ndakutenda ndinoda kutenda zvakare vabereki vako nokuti vakakudzidzisa gwara rakanaka vashoma vemazera enyu vatinonzwa vachitaura kuti kunamata kwakanaka kunamata kwakanaka nokuti musikavanhu ndiye akatisika tese iye watinoti Mwari iyeyo saka zvinhu zvako kuti zvifambe zvakanaka zvinofamba zviri muropafadzo yaMwari iyoyo ndakaona zvakare uchimba ndinotarisa zvinhu zvako izvozvezvi ndakabva ndazviona ndikati imemba ika zvayakuda pamanje kana indozvidawo kunyange ndachema handoda mazimari imbotaura tinzwe ngatimbopinda mumari tinzwe mazimari inziyo yandakaita nemukomana anonzi Aishan mazimari kwandiri ianthem tichingopembera kuti no mudzimba umu mukatoti titi mazimari but munhu isakaita mazimari machisamba
mari inobatsira zvinhu zvakawanda. Zvanofunga inini ndomfunga ndichiti mari kwandiri inini inonipa peace of mind because ndokwanisa kuchengeta vabereki vangu, kwanisa kuchengeta hama dzangu, kwanisa kuchengeta masisters angu, family yangu, enge chinhu chinobatsira ndiite peace. Indikaita mari yakawanda ndaita suka billion ndinge ndakanyarara because mari dzimwe nguva inofanira kunzwa nyararo. Mashoko makukutu, mashoko echenjedzo atiri kupiwa kuti ngatishandei, kari kushanda kakakomanaka, ngatishandei tiite mazimari. Ende kana avati mazimari anenge ari mazimari aya anozviwiwa nemasaga. Hanzi kana taita mazimari pfungwa dzedu dzinenge dzakadakara. Asi ndada zvaari kuronga nditi mazvona nekuti ndichafunga kuti ati kana ndazowana mazimari yangu ndicharova madoro angu ndichazodai kana kuti kudini. Asi ataura mashoko anovaka. Hanzi kana ndichinge ndawana mazimari ndinobatsira kuchengeta mhuri, ndinobatsira kuita zvakanaka, zvinondipa runyararo. Iwe neni tiri kufungawo here kuti kana ndichinge ndawana ndinopawo vamwe, ndinobatsirawo vamwe ipfungwa dzakanaka. Ndinokutenda nepfungwa dzakanaka, ndinokutenda nekuimba zvine dzidziso yevamwe. Ndakatarisa zera rako, mwoyo wangu wakabatwa ukadzikadzika, ndichiona kuti iwewe pazera rako iri uri kuita yatingati pachirungu charity work, uri kuita philanthropy, kupa, kugoverana zvauinazvo nevanoshayiwa, kugoverana zvauinazvo nevanotambura, kugoverana zvauinazvo nevasina. Wakazviwana kupi? Sei wakafunga pfungwa dzakadaro? Ndakazviona kuna mai nababa. Isusu tine charity yedu kuchivu inonzi Alfredo Foundation. Zvinhu zvakakosha singaite especially munyika munomu. Zvandinofunga inini next generation yeZimbabwe nyaya yekuti tofanira kubatana, tofanira kunyatsonzwisana kuti isusu tisi Zimbabwe, but Zimbabwe kuti tiende kure kana tofanira kunyatsobatana woita sei wobatsirana. Ndosaka inini ndichiita charity work, zvinhu zvinondipa simba rakawanda kuti ndiremba ndichishanda ndigone mazimari iwayo. Kana ndava billionaire ndakwanisa kuchengeta vanhu vakawanda vemuno muZimbabwe. Ndizvozvo. Iwo akomana nana David vanomboshanda nayo, vana Diamond vanoita kuti kumba ukanya make sure kuti kumba kuri safe, kuri strong. Ndosaka inini chizoita nguru philanthropy work. Ndizvozvo. Vadiwa vatariri, tiri kudzidza zvakawanda kubva pamwana mudiki kwandiri kamuzukuru. Handiti kanotove kamuzukuru, asi tiri kudzidza zvakanaka zvekuti kana uchinge wawana govana nevamwe. Hanzi ndokuti nyika yedu ite nyika yamangwana. Ngatiregei kuti kana paine munhu ane chipo chekupa vamwe tomuvenga, kana paine munhu ane chipo chekubatsira toti ari kuzviwanepi. Zvinobva mupfungwa, zvinobva mukushanda. Tarirai zera iri anotofunga kuti ndaakunopa vamwe vanhu, asi iwe neni tiri kuzviita here dzidziso iyoyi yatiri kupiwa. Ndiri kuona kuti mazera enyu kwete muZimbabwe chete nemamwewo apa pandiri kutaura noti inini unoziva kasagogo kudai samai sambuya sani, ndikangotarisa munhu ndonyatsoona kuti aiwa munhu akadzikama uyu. Nekuti dzimwe nguva unombosangana nevanenge vamborova tumundoza tuya vachitanga vakakwira pahachi vachiita sei. Asi ndiri kuona kuti uri mukomana akadzikama. Unofungei nenyaya yemadrugs nekuti yapararira nyika yese nemunyika yedu tinayo? Iwe unoiona sei? Ndozoona kunge iproblem hombe ikuitika, but kumayouth uku ini ndovimba kuti vanhu vozisiya tibatsirane, muite good friendships. Zvinhu zvakaita semadrugs hazvikusvitse kure muupenyu, hazvikusvitse kure. Ndichirangarira baba paitaura neni vasati vafa, vakachiti ngoniwo be good, listen, sadaiso saka pavaitaura neni yasi vatarisa sobva ndakatsamwa, but kuzoti ivo vazoenda izvezvo zvavakandiudza izvozvo ndogara ndichizvifunga. So message yangu kumayouth ndeyekuti madrugs ngatimbosiyanei nawo, enge vanhu vakaona vanosvika kuita discipline, chinhu chinorwadza kuita but chinhu chine maresults ari green on the other side. So ndovimba kuti vanhu vangosiya madrugs tiite zvinhu zviri right, enge tizoti tisi Zimbabwe yacho isusu. Isusu tisi Zimbabwe yacho isusu. Zvakatarisa kuti timayouth vanhu vadiki vacho mudhimi Zimbabwe yacho.
saka zvinhu zvakawanda zvinotangana nemi zvoperera nemi. Ndizvo zvomashoko makukutu. Ende kana isusu tazoenda Jerusarema idzva kwamupfiga nebwe tazofa isusu mwoyo yedu tinoenda takafara kuti takasiya nyika kuvanhu vane pfungwa. Nekuti uri kutaura zvechokwadi kuti hapana kwatinoenda nemadrugs. Taviga vanhu vakawanda vafa, vamwe vakazingaira, vamwe vakadhonyongodzeka pfungwa, vamwe vakaponda vanhu, vakaita nyaya dzakawanda chaizvo. Saka chikomana chiri pano King 98 ndichangamire vari pano. Hata machangamire ndinokudza. Dai ndandisina kugara pasi ngadai ndachikora musoro. Changamire vari pano vari kutidzidzisa kuti aiwaka izvi tikazviregedza izvi nenyika yedu yamangwana. Atidi nyika yekungosira vanhu vakasitika ka. Nyika yemarombe, nyika yechi hakuna kwaunosvika nemadrugs. Ungave nezvikonzero zvokuti kuti ndazotora madrugs, hakuna chikonzero chekuda kuzviuraya. Hapana zvinokodzera kuti uite madrugs. Kune zvakare nyaya dzesocial media. Social media rakaita sebanga, fanike sword. Handi unoziva kuti iri double edged ka, kuti rinocheka kuside uku, rinocheka kuside uku. Iwewe ungade kupa mazano api? Ndinoziva kuti pakauya social media masaisai, vanhu havana kumbogara pasi nemhuri tichidzidzisana, hatina kumboziva kuti zvinodai zvinozodai. Iwewe nekuona zviri kuitikawo muzera rako semunhu ari kupa rayiro, ndikatarisa nziyo dzako dzese dzine rayiro, dzine dzidziso. Upenyu hwako hune rayiro, hune dzidziso. Zvauri kutaura pano ndezvekuvaka vamwe vanhu, ndezvekuvaka vamwe vanhu. Iwe unoiona sei social media? Ungade kuti kudii chenjedzo yaungape kuvanhu? Social media chinhu chakanaka, but chinhu chokuti vanhu vanogona kushandisa kuita zvinhu zvakaipa. Zvanofunga inini ndoda kuti vanhu vasanyanya kupusha agenda yezvinhu zvakaipa pasocial media, especially kumwe maartist anombodhobha masong avo or chero munhuwo zvake. I don't think vanhu vanofanira kuona zvinhu zviri negative, because inini ndikaenda pafoni pangu ingori one decision kuti no, uyu munhu ngandilike, kana sikazvifariri ngandinyaradze. But now vanhu vakwanonisa ma-negative comment. But negative comment inotaridza kuti iwe semunhu iwowo kuti day rako rese rokupfuura unongoposta zvinhu zviri negative. Why? Chinja mafungiro ako munhu unosiyana nevanhu, because in the day vanhu they go through many things. Kune depression, maproblems akawanda. So I think social media zvinhu zvakaipa ngazviite less, nezvinhu zviri right tozvikudza. Wataura samambo. Yeah. Uri kutaura samambo chaiwo. Ndakumhorisa kechipiri mambo changamire makangwara nekuti haungauye panonzi ndi king ka tozonzwa king hako wawata zvisiririzvo, king hakupesva akuita sei. Wataura samambo. Ndinokushuvira basa rakanaka kuenderera mberi neupenyu hwako. Ndinokushuvira kukura kwakanaka nedzidzo dzauri kuita. Umambo ihwohwo ngaugadzwe ugoita umambo chaiwo. Vadikani, mufaro wangu kunge ndanga ndichitandadzana na King 98. Muri kuona kuti akarongeka, akarongika. Ndinotenda vabereki vake, ndinotenda mamanagers ake, ndinotenda vari kuramba vachingomuvaka nekuti naiyewo ari kuvaka vamwe. Munoziva vadikani, hatigoni kungopedzaka tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai iwaye kuti titandadzane nepasi rose vedandemutande. Nedandemutande zvaendeka. My Samba Show is powered by Dandemutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo tiine imwe nyanzvi pachikuva chemhemberero. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.